Kune mai vai. Chikafu changu haisati chabikwa apa kungoemba. Song isina kwari kuenda. Zviri kumboreva baba pana. Imimi ndimune kwamuri kuenda. Makabata mwana ere maoko menyu mekuti amugoni kubika tii. Ndakatanga rini kuzvibikira panapa. Zvokutanga nhasi. Zvakaita sei ndipindura ma1 words? 1 word mari ndidaire composition. Mari kuti ndidaire rondedzero. Yatova violence kuti makuru batemi. Madini. Yatova violence kaita makuru batemi. Violence yei. Munofana zoti pano pamba ndotora ma language matatu shona English nerafu. Yesho. Ura chiduzo wakatsamwe kuti mapoda svosve. Hamuzivi zvamakaita musi wechishanu uya munofunga kuti ndokusekererai. Mungasimuka paso kusimuka sowerese ndoreurawo pombwe kurutaura kufumuka chihure chese pamberi pechechi. Kukuudza zvekuchechi mukomba futi. Izvi zvakasara kuchechi. Kuchechi kwe. Zvakasara kuchechi. Iwe ziva chinhu wani kuti ngirozi yedu haidi kuzvizvo zvekuti tsangu. Ngirozi yechi pamaireura mamusa. Johanna hazvidi. Ndianiko? Ndiwani uri fruit renozi avocado risina zita. Ani? Uripa nduri wenyika. Ai! Maswera sei bajuveti? Maswera, maswera sei? Maswera imi. Ai. Ndiri kutsvagawo maivhai. Mai vai vakasaenda kumusha kudhara. Last week. Kumusha? Vandanzwa vashora manje apa. Aiwa ndindadaira. Ndimi? Handini vakaenda kudhara. Mama tokubatsira nei? Vane mari yangu. Vakati ndiuye ndikolekte nhasi. Aiwa zvemari hamutokangana zvai. Zvamungatoita mungatozodzoka after kana 6 to 8 months zvichienda mberi because takasonetsana havasi kudzoka izvezvi. Sure. Kusaka washeni yese. Aiwa. Kuchiko? Aiwa musabata wacho. Hando wacho. Tandati kandikuwachirei ndomuvha ini kugara tese. Aiwa. Ndichikavira maivhaika. Kwakadiya. Aiwa. Kochiko munenge muri kungotyatya. Ndine stress. Unonza kuramba kwatakaita soka. Zvakandivhiringidza. Ndikudze secret bajuveti. Handipfeke bhuku. Bajuveti ndiri kuti ndiri easy access. Handiti. Zvekuti stress yenyu yamuri kuti mune stress aiwa ndiri chigayo bajuveti. Kutadini tamuvha izvi. Aiwa, rega nditaura ndichikuperekedza. Mukamuperekedza ko. Amuchengere mimi. Upo mwamakariura. Kupana kuti imi makakwana. Ndemari yangu. Thank you. Ndemari yangu. No problem. Aine mune drama. Ndemari yangu zvekupira zvina zvana basa rese. Ini nzoda kuchita ndichipa panapa. Pane munhu urikudaenda murumo. Kuchiko ndozvinei? Kudai murumo. Wandakaona gore renzara. 1980. Chitaurira pasi. Ndira kuona kuti iyi mari ndikakupai mari yenyu ndoisvitsa kumurume wenyu baba egi zvakanaka kwakakungori kutsamwa chete. Kutsamwa murume wangu chirega ndikupe vhara muromo vaivhai ungabva waspina kudaro dhaiwe shamwari yako. Saka ndapota ngeichipera. Tenda Mwari kuti ndatokunzwira tsitsi kuti uri munhu murai. Aiwa uri shamwari yangu kutaura. Shamatyira. Aiwa dzakadzingoriwo hasha. Mune zvarinoita. Ndapusa kuti. Mino ungamutsirendere yaro. Okay, but usaudze mukuru wangu. Nai. Mazigobi. Imi mchasara mchitaura nyaya zvakanaka. Imimika. Aiwa. Sorry my friend. Shaya dzinonga muro yari kutsenga matoko. Tadza. Kashanda kafuna. But inzo kamukadza. Chinipoka yanga. Hobi.